Iwe unombozoti nya usingafoni. Ndisina cha. Kusenda kwako mibheki ndofoni. Senzeni. Makauya zuro. Vakanaka. Waita kuri kuendepiko? Ndenda kuchikoro ini. Izvezvi. Eh, zvekwaza. Ah, ndachiwa chando ini makuseni. Kwandiro ndei? Yeporiji, kodliwa poriji. Koma kudya poriji. Eh, Paspoon chienda chikoro Senzeni. pese dollar rendizepi. Saka ndokupa anouya kumba mangwana. Oh. Eh. Dzidzongwa ini. Ndozvaanongoita Senzeni. Ndotogara ndichimuona chinonoka kuenda kuchikoro hameno kuti chii. Pega pega pandinouya ndinotosangana naye muzvikwenzi imomo. Anotoda shambo. Ai anotoda kurohwa mwana uyu akajaidzwa. Vabereki vake vanomujaidza zvisingaiti. Ya, anotoda kutorohwa. Saka Mombe. kudzokera rini? Dzokera tsera nyange. Yazvo. Kwasenzeni. Kuri kuitei? Kuri kutiteverera chii nhaiwe? Neiwe mwana zvaunotopenga chaiko chaiko. Ah, ndadaro vati moitei pachisango nepamberi. Kuti inozvitadza kuenda kuchikoro iwe. Ndozviziva zvamoita kana mukasvika pachisango icho. Ndozvandada kuona kuti moitei. Zvei? Zvamoita zviya vanodanana kana vasvika pachisango ndozvandada kuona. Saka unoenda kuchikoro nguvai? Nini mwana uyu neimi? Saka ivo vanodanana unofunga kuti vanoitei? Ah, zviya, vozviziva. Inengei, wezvitisi andovatona tingofamba apa. Ya, enda kuchikoro ukadzoka kuno kuti aukurova manje.